So baba Abraham avana kubatika ku HICC. Kwatange takavatarisira kuti vachange varipo pamwechete nevamwe vese. Zvikonzero zvakonzeresa kuti baba Abraham vasawanike ku HICC. Kana tichiti baba Abraham ndinoreva obvious the god Winky D vasabatike ku HICC. Zvikonzero zvaita kuti baba venyika vasabatike ku HICC ku press conference yange iriko. Yange nema artist ayo ari kuperforma Kadoma Music Festival. So Kadoma Music Festival irurowa musi wa 11 October 2025 and it is being sponsored by Odis Entertainment. Awo tunotunyazowaziva kuti mapromoters mahombe last year vakatigira Diamond Platinum chibaba chepa Tanzania apo chikatirovera mangoma. This time vaunza headline rakasimba kwazvo rina Chris Martin na Busy Signal imimika and sukuziva kuti zvamanje Busy Signal vane ngoma nyowani na baba Abraham. Iwe tinenge tingori drink up waiziya link up ko zvazara but vakomana vakasvika vakatambirwa pa airport baba nemufaro mukuru kwazvo. It was a big warm welcome yavakaitwa vakomana vekujamaica. Tisingakanganwe kuti havasi vega vari kuperforma ikoko. They are being supported by Freeman, baba Macheso, Julian King, Winky D, then Kurai Makore. But as usual munoziva kana pane chi-event chakadai soka panorohwa ka press conference kekuti vanhu vanyatsoita make sure vanhu vachiconfirm ayo tinenge tiriko uyai vanhu vachibvunzwa mubvunzo nemajournalist chaiwo kwete temwe ororo journalist ana imimika. So baba Abraham avana kubatika ku HICC uko kwatange takavatarisira kuti vachange varipo pamwechete nevamwe vese vanga varipo ku press conference vachiraba mashoulders neteam maiziya. Zvikonzero zvandinofungawo kuti zvingava zvakonzeresa kuti baba Abraham vasawanike ku HICC. Kana tichiti baba Abraham ndinoreva obvious the god Winky D vasabatike ku HICC. Number 1 tabva pajabuna alright chitai tabva pajabuna alright chitai imi one chamusingafanire kukanganwa ndechekuti magafa kanganwe chavanenge vatotaura pasi chasungwa futi nekudenga anzi tabva pajabuna alright chitai pasong yavo yeye handikuziva song yakapisa yeye vane statement ravakataura kuti tabva pajabuna topaziva pari pa HICC pedu kuti ndo pavemborovera mangoma vakabva vabva zvakanzi alright tabva pajabuna alright chitai. So kufunga kwangu inini ndofunga kuti since press conference iyi yakaroverwa pajabuna paimbove pari pajabuna pedu kuti tidzokere isusu tamboti tabva takusiyiraika zvinhu zvinotorera kunetsa isu semagafa maiziya. Aiwa hatidzokerere shure shure kune maku. Plus reason number 2 inandotongogaya kuti maybe baba Abraham yavasina kuendera zvinhu zvemusic guys zvine macontracts munonyorwa zvinhu kuti tiange tichita so you never know. Hatisotira zvakanyorwa you never know. Maybe hazvimuwo mucontract mavo kuti onaka tikukuda press conference. Remember this is the promoter's expense waiziya kuti azoshedzera big tikukuda press conference kuti tisimbise masini maiziya hatizoziva kuti seva kana kutiwo number 3 vanogona kunge vanga vari busy. Hatonoziva baba vahombeka vanogona kunge vakabatwa nemaworks saka pane zvakatongoitika kuti vasetese vasauye. Handiti kuti ndo mareasons avo but zvinhu zvandiri kungofungira kuti zvinogona kunge zvakaita kuti baba vasabatikire papress conference yainge ine vamwe vavo yainge ina Chris Martin na Busy Signal. Talking of Busy Signal baba
the way he treated chibaba chedu Oscar Pambuka pavakaenda dotsva interview chibaba airport. Personally andinofara nazvo but nyika zvitose hapana, but personally aiwa vakaratidza kuganza, but ko hapana ndi busy signal pamwe ndo zvavanoita kwavo. Asi mubvunzo wangu inini ndeyekuti munoona kamutambiriro katikaita maartist AI ndo mutambirirwo here kutiwo maartist edu vakaenda unoperforma kunzo? Ndizvo here nayo mani? Chris Martin akaratidza kuti aiwa munhu akabva kuvanhu busy signal akaetsa kuda ku ameno pamwe ndo zvaari isu hatizozomboziva machita kufunga kuti pamwe rasta vari kuganza maize, but akamuitiro kakaita kuna chibaba chedu Oscar Pambuka aiwa tinobva kufara nazvo, hatinofara nazvo isu semaZimbabweans, hatinofara nazvo. And it is my hope and prayer kuti ma-international artist aya Chris Martin naBiz vatange kuperforma. In fact Winky asati aperforma. Do you still remember what happened last time pakauya Diamond Platinum kuti vakumana vakazoda kuperforma chibaba chapedza zvinopera mushi. It did not end well. Hazvina kumbomira mushi, zvanga zvakatsveyama rume. But anyway, this is nyaya dzisina basa. Tell me what you think kuti chinogona kunge chakakonzeresa kuti baba vaende kupress conference chii? Kana kuti baba vari kutigadzirira mafireworks here? Ini ndo zvandinofunga maybe zvakakonzeresa kuti Ndara vasabatike papress conference. Ko line up edu yekukadoma Music Festival yakambomira sei ko baba? Right, pana mufesi anonzi Kurai Makore. Inini zvangu sandambosangana nemangoma ake, maybe promoter akutongotishayo kudaita se umboti aoneke pamwe. Amen, handizive. Kuna Kurai Makore, Sliq Macheso, Freeman alongside Feli Nandi, Julian King, name Salad Confused, kwabva kwati big man WinkyD himself, Chris Martin alongside Busy Signal. Hey, I hope inenge ngori let's meet up and drink up. You know what I may say? Gentlemen, pana mavideos andaona achitingirira pa social media. Vanhu vemuno muZimbabwe katsika kenyu ngekuda kuti mubatire patwa padenga kakaka. Hatichizombodi kutaura zvidinowazita, but dai unoona kuti ivo varidzi kuJamaica ana Chris Martin naBiz, they were speaking proper English ukaona pama interviews avo, even neku press conference. Ameno anana wana demo avo ungasunzoti we are forcing things are being forced here. But anyway, this is nyati sina basa mezi. Kana ngeri first time yako kuya pana pa Sliq Media TV, usakangana kusiya wa subscriber so that whenever we upload a new video you'll be the first one to watch. Kondi rimwe video ka rungotindirira pa social media atikuziya kuti ndiye here kana kuti ahasi, but vamwe vari kuti ndiye. Hanzi baga weraga uyo pane uyo aruboda ari kuzvuzvurudzwa apa uyo. Manje chinometsera vakomana ava manje ndechekuti chi auzomboziva kuti iriyo here vandokomana vane music video ravakatigadzirira riri kubuda. But anyway, this is nyaya dzisina basa podcast and I am your host Sliq Nelikwan signing out. Kuzvazara.